Big joke. Profeti pachoni chafa masiba pachoni chavo charisiva sumba rudzi rwechisusa mafupa ake kuita sekwa chaminuka neasauro wandigara kuda kuvapedza simba handisi kukendenga ndilauone pandavhiringa. Question iripo Kangaroo family. Ndifunga tese semuri yeZimbabwe kana nemuwo mukomaluku munoziva kuti maya Soldier Love anga ine Kangaroo family ine vamwe vanhu names atinotoziva akaita sana ana Super Youth. So far matimambosangana here navanhu ivavo matimambovaonawo here. Ngati mavane mubvunzo wakanaka nguva. Ngati vana Super Youth vana wadisa vana Viking vanhu vekuti handisati ndambosangana zvangu navo. Maona, but inini why ende is panguva inoika hazvizi zvinhu zvekuti ndiri kuda kuti ndiwane ndinokusangana nawo, but chishuwo chekuti ndisangana nawo ndinacho, but vanhu vaya vekuti vachiri kumbochema mukuru Sauro akatisiya. Saka mukuchema udaro inini sezvo ndiri kuimba kunga Sauro maybe vanogona kuti vanhu vanotaura zvakawanda zvinobva kumafans, vanhu vanotaura zvakanaka vanotaura zvakashata. Saka inini kuti ndionane nawo zvinhu zvekuti zvinogona kuvabata kana kuti kwezi mumwe anogona kuuya achitaura kuti mufana uyu arida kutotora crown yamukoma Sauro arida kutozviita ndiye Sauro wacho, but inini zvangu ndakazvimirira Saluko handizi pakuda kuita daka kana kuda kutora chigaro chamukoma Sauro. Zvinhu zvekuti nditoriwo mukuda kunyaradza vanhu vana Super Youth vacho nchivanyaradza, but haizi nyaya kuti ndiri pacompetition namukuru Sauro. Ende chishuwo zveshuwa ndinacho chekuti ndonana na Super Youth, but pari zvino handikwanisi nekuti zvinhu zvekuti muri kutaurika zvinhu zvakaita sei zvakawanda. Saka zvinhu zvekuti vanogona kuita dzimwe pfungwa kuti mufana kudoita sei, but yeti zvisiri zvinhu izvo zvandizi pacompetition namukuru kana kuti handizi kutarisa kuti ndiri kuda kusvika paakasvika. Aiwa zvangoitawo Mwari ndo zvinhu zvandichagamuchira mungu. Aiwa ipapo ndapanzwisisa. Aiwa saka izvi nyaya ika yokuti muchalinga sei neKangaroo family toisira kuna manager wako. Anditi manager ndo vachaona kuti vachazvifambisa sei, vachataura nawo sei, because we never know mona kumanyira vanhu zveshuwa waine mamwe plans awainawo, but still aujobless no man can case. Anditi Mwari achangoita kuti kuda kwawo Mwari ndo vachazongoita zvinhu zvacho kuti zvizofambe zvizosvika pakusangana zvizoite sei. Mwari ndiye vanoziya. Una inini ndiri munhu kuti ndiri ghetto youth, ndiri munhu anofanira kuti mafreestyle tofanira tachimboita mafreestyle. Nokwanisa kumbotipo katuru kufa kwenyu kwaita Mutauro. Mukoma Sauro kufa kwenyu kwaita Mutauro, ndichafarini but sei mukoma makadaro. Mukoma Sauro kufa kwenyu kwaita Mutauro, ndichafarini but sei mukoma makadaro. Takaimba tiri makafa kasi musiwo wandakafa, amuna kumbobatikira zvaisava izvo zvandaitarisira. Kujambwa nyangwe nemukadzi ndakazviona iwe uri mutadzi, zvikanzi Sauro mutadzi asi kumangoma aiva muridzi. Amene umwe munhu honore mad makuru mad. Ndifunga tisati tungozvinzwira muri yeZimbabwe kuti hanzi kufa kwaSauro kwaita Mutauro. mafupa ake kuita sekwa chaminuka neasauro wandigara kuda kuvapedza.